Mambo aripo pamsiwo iye wafa mchinjiko asiano uya zvino kutora wakewo pamsiwo unepo pamsiwo Hallelujah, une aripamsiwo. Živone sože kuguja, žino žireko itika, to ona neko kasika, wakanaka pamsiwo unepo pamsiwo hallelujah une aripamsiwo. Kwa ziwai vateereri tinomuchingamidzai kuchirongwa the second coming of Christ chamunopiwa naPastor Gift Rhodes kuNorth Zimbabwe Conference of the Seventh Day Adventist Church pamwe chete naVaCaston Betera Assistant Publishing Director kuEast Zimbabwe Conference of the Seventh Day Adventist Church. Mustudio tina Proclaim Rhodes arikutiisira into sign language. Abetera kwasai vateereri tinokuchingamidzai vateereri. Hurukuri yatinayo nhasi tiri kutaura pamusoro penyasha dzaMwari. Ndiwo musoro wedu wenyaya. Regai tibva tangopinda muhurukuri yedu. Abetera tiverengerei kuna Luke chapter 22 toda kuverenga verse ya 41 kuenda pa 44. Luke 22 verse 41 to 44. Akaparadzana navo chinhambwe chingasvikeibwe kana raposherwa. Akafugama akanyengetera achiti, Baba, kana muchida, bvisai mukombowe kwandiri, asi kuda kwangu kurege kuitwa, asi kwenyu. Ipapo mutumwa akaonekwa naye, wakabva kudenga akamusimbisa. Zvino ari pakutambudzika kukuru, wakanyanya kunyengetera, ziya rake rikaita semadonhwe eropa, akadonhera pasi. Panapa kana tichitaura pamusoro penyasha dzaMwari, nyasha ndo dzakamanikidza Jesu kuti aturikwe pamuchinjikwa. Saka pamunamato wataverenga panapo wakaitwa naKristu, uri kuburitsa pachena kuti yanga isiri nguva yakareruka kwaari, yaiva nguva yakaremera Jesu. Kunyangwe iye akanga ari mwanakomana waMwari, asi nguva iyi yanga iri nguva yaitomuremera naiye. Ndosaka Bhaibheri riri kuti Mwari vakatosvika pakutumira mutumwa kuzomukurudzira, yes, kuti shinga, nekuti iye achinamata kana zvichibvira Baba mukombowe ngaupfuure. Kureva kuti kana muchienda kuna Makeka anototi Mwari ndoziva kuti munogona zvinhu zvese, kuita sezvinoreva kuti munogona kungoponesa vanhu, ini ndanzvenga rufuru, asi ngakurege kuva kuda kwangu inini, kuve kuda kwenyu. Kuda kwaMwari paurongwa hwekudenga pasano reruponeso aifanira kutofa pamuchinjikwa. Saka ngirozi yakatoweka muchingisa kuti aiwa tsunga moyo, vanhu vaita sei, vanhu vaponeswe. Ozopedzisira achiti kuda kwenyu ngakuitwa. Saka chimwe chinhu chinobuda zvakare mundima iyi ndechekukosheswa kunoitwa munhu naMwari. Mwari anokoshesa munhu. Zvakadaro zvekuti Mwari kana akatitarisa Betera nevateereri, Mwari anoda kugara nesu nekusingaperi. Zvekuti munhu akakosha pamberi paMwari, zvakadaro zvekuti zvakamanikidza Jesu kuti aende pamuchinjikwa. Isusu vanhu vedu ndikuona sekuona kutaura matauriro angu kuita mufundisi. Matangira amaitaka nezvanda ndichifunga zvasiyana. Mabva maita kuti nyaya yacho itange yakasimba. Apa ndaitofunga pamunoda kuti nyasha dzaMwari pane matauriro atatojaira edu isusu ekuti tinenge kuti aiwa tirimo munyasha
tirimo munyasha tichifara kudai but matangira anoita manje anyway continue. Nyasha dzakadzika kastori dzakadzika betira kukudza nekuti munyasha ndo munobudira value inoiswa pamunhu naMwari. Isusu vanhu eduka ndisi tinorerutsa munhu zvekuti unotoona vanhu hatiremekedzane nekukoshesana sezvinoitwa naMwari kana akatarisa vanhu. Saka uchiona kuti munhu anogona kutoponda munhu unoenda kumba unodyira kuita kunge auraya gonzo zvake ane nazvo asi Mwari anokoshesa munhu. Regera tiinde pamberi pana Matthew 27 tiverengerwe Matthew 27 verse 46. Matthew 27 verse 46. Nenguva inenge yepfumbama Jesu akadana nenzwi guru achiti, Eri Eri rama sabakitani, ndokuti Mwari wangu mandisiyireiko. Right. Panapa Jesu aenda pamuchinjikwa paakanga akufa. Kana muchidzidza zvakadzama Mwari havana kugona kuramba vakatarisa pana Kristu ari pamuchinjikwa. Chikonzero akanga atakura zvitema zvenyika yese zvaungana paari. Saka Mwari haana kugona kuramba akatarisa pakaungana zvitema. Saka paakafuratira changa chiri chinhu chakarema kuna Jesu. For the first time munhoroondo kufuratirwa nababa wake. Saka akadaidzira achiti, baba wangu mandisiyirei. Zvichibudisa pachena kuti pamuchinjikwa changa chiri chinhu chakarema kuna baba nekumwanakomana zvese. Asi zvakadaro zvaisaita kuti muchinjikwa unzvengwe. Dzokorora mufundisi, matichakaita kuti baba vafuratire mukomana chii? Pakanga paungana zvitema zvenyika yese pana Jesu. Ndokuti ndo zvakaita kuti afe. Saka baba havana kugona kuramba vakatarisa pachitema. Ndosaka vakafuratira. Saka Mwari nechitema hazvionani. Saka Jesu akaremerwa nekufuratira. Saka kuisa zvitema pana Jesu kuti here zvibve kuvanhu Mwari agone kuonana nevanhu. Zvaitira iko exactly zvauri kutotaura nekuti munhu akaramba aine chitema avaonani naMwari. Saka kubvisa kuzoiswa kuitira kuti ukama munhu naMwari urambe udzoke pawaive kare. Nekuti Jesu kunyange zvakarema but anoziva kuti anozodhira nazvo sei. Zvitema zvacho kubva ipapo pamuchinjikwa anoziva zvekuzoita navo. Now unoziva kafiro kakaita Jesu pamuchinjikwa ndorangarira kune nyaya yakaitika makore kare kuPoland muguta rinonzi Warsaw. Pane imwe village yanga iri pedyo neguta. Pakaita imwe mhuri, baba naamai vaive nevana vavo zvikomana zviviri. Saka vane zvavaida kuguta. Ndokubva vasiya vana pamba vakati tinoenda tinongomhanya tichidzoka. Saka all of a sudden vari kuguta kweo kwakabva kwatanga kunaya chando, kunaya snow ichidonha, chando chakaita magodo. Saka manayiro akaita snow akavavharira ikoko. Unoziva kunzvimbo dzinotonhora ziya kana snow akufambire. Saka vabereki vakamanikidzwa kurara kuguta, vana vari kumba. Saka pavakadzoka kumba mangwana acho vakasvikowana zvikomana zvavo zviviri zvakafira panze nechando. Chakachaitika ndechekuti pakatanga kunaya snow. Unoziva zvinongoita vana vakabuda panze vachimhanya vachitamba musnow muyabe zviya zvinoita chinhonga chemvura. Saka chando chakuwanda. Pavakada kuti vachinopinda mumba macho dhoo raivhurikira kunze. Saka snow yanga yaungana panze ndobva vatadza kufura kupinda mukati. But chavakaona pavana vakafa, mukomana mukuru akanga abvisa jaketi rake afukidza chinun'una chake. Ndofunga chinun'una pachakati ndiri kutonhorwa mukoma nemoyo wokunzwira muning'ina akafubvisa bhachi ndobva afukidza muning'ina. But kufukidza kwaakaita muning'ina hakuna kugona kuponesa muning'ina. Chando chakaramba chikakunda bhachi riya. Saka chando chakauraya zvese mukoma nemuning'ina.
but kafiro kakaita Jesu pamuchinjikwa manje kakasiyana nekaka kakaitika kuPoland. But mfana anga try. Aiwa akazama pake zvekuti zvakadzamira zvakabata mwoyo yevanhu. Alright. Papa kamukomana kakangondishamisa kuti wakafa but vakukwakwanurwa muchando vakaona kuti mukomanga apa munanga pachina pachi asi ndobva chazorova hacho chando chakadarika bhachi riya remukoma. Alright. But manje good news ndedzidzi kuti ndikuona uri kudzamirwa nenyaya. Good news ndedzidzi pakufa kwaJesu pamuchinjikwa kufa kwake kwakavhura bhengi resimba. Okay. Kwatinogona kunomora simba. Alright. Rekusafa manje. Alright. Zvekuti vanenge vatenda maari vagamuchidzwa simba rekusafa. Alright. Kwete kufa kuri kwatiri kuita kunasi kuri temporary kwekurara ndozwa kuya kwamakambotidzidzisa kweupenyu usingaperi. Saka kufa kwaJesu pamuchinjikwa ndokwakaunza upenyu usingaperi. Iyo ndiyo inobva yataurwa kuna John chapter 3 verenga kubva paverse 14 kuenda nayo pa16. John 3 verse 14. Right. Moses sezvaakasimudza nyoka murenje, saizvozvo mwanakomana womunhu unofanira kusimudzwawo, kuti ani nani unotenda kwaari ave neupenyu husingaperi. Nekuti Mwari wakada nyika nekudaro kuti wakapa mwanakomana wake wakaberekwa mumwe oga, kuti ani nani unotenda kwaari arege kufa, asi ave neupenyu husingaperi. Nokuti Mwari haana kutumira mwanakomana wake panyika kuti atonge nyika, asi kuti nyika iponeswe naye. Right. Saka kufa kwakaita Jesu pamuchinjikwa kwakaunza ruponeso kwatiri. Okay. Ndokunaka kwazvo. Alright. Iye akakumura bhachi routsvene hwake. Vanenge vatenda anovafukidza bhachi riya. Alright. Handiti vazviona? Kusarura makobva kuya kunovengwa naMwari kuya kwe. Mwari oona utsvene hwaJesu pamunhu atenda. Anga kuona bhachi raJesu. Alright. Ndora akakumura paKalvari. Handitwa pabata. Saka pati panapa kuna John manje. Kuri kunzi Moses sezvaakasumudza nyoka murenje. Hande kuna Numbers chapter 21 pavhesi ya 5 kuenda pana 9 ndo pakasumudzwa nyoka murenje naMoses. Tindoona nyaya yacho. Vhesi ya Numbers 21 verse 5. Verse 5 kuenda pana 9. Ipapo vanhu vakapopotera Mwari naMozisi vakati, makatiburisirei Igipita kuti tifire murenje, nokuti hapana zvekudya, hapana mvura, mweya yedu inosema zvekudya izvi zvakaipa. Jehovha akatuma nyoka dzinopenga pakati pevanhu, dzikaruma vanhu vazhinji vavaIsraeri vakafa. Zvino vanhu vakauya kuna Mozisi vakati, takatadza nekuti takapopotera Jehovha neni. Kumbirai kuna Jehovha kuti abvise nyoka kwatiri. Mozisi akakumbirira vanhu. Ipapo Jehovha akati kuna Mozisi, uzviitire nyoka inopenga, ugoiturika padanda. Zvino mumwe nemumwe akarumwa kana akaitarira, achararama. Mozisi akaita nyoka yendarira, akaiturika padanda. Zvino mumwe nomumwe wakati kana arumwa, akatarira nyoka iyi yendarira, wakararama. Panapa vaIsraeri vari murenje. Unoziva vanhu kana vanhu havaone kukomborerwa kwavo. Ivo zvikomborero zvaMwari vaingonyunyuta kuna muna kana vhariati yechikafu tungoti kamana echete everyday ndobva zvapuwa Mwari. Saka havana kuona kuti mukufamba kwavari kuita murenje murenje mune nyoka dzinogara dzirimo. Chikonzero nei vaisadziona Mwari anga akavakomberedza neruzhowa rwake neprotection yake. Nesimba rake roMwari achidzingira nyoka dziyakura. Sezvaanongoita mukurarama kwedu. Kune zvakawanda zvinogona kutiwira zuva nezuva. But Mwari anogara akatikomberedza. Achizvinakurira ku. Saka vamupopotera manje vaita musikanzwa. Mwari akabvisa protection iye. Nyoka dziya dzagara dzirimo haana kudzisika ipapai. Dzagara dzirimo asi dzichidzingwa nesimba raMwari. Saka dzakabva dzauya muvanhu manje. Ndokutanga kuvaruma pakatofiwa nevanhu vakawanda. Ndipo vakaona kuti tatadza panapa. Ndobva vamhanya kuna Mozisi zvikanzi tikumbirire ruregerero kuna Mwari. Mozisi ndokuenda kuna Mwari, vana venyu vari kukumbira ruregerero. Zvikanzi naMwari, alright, chienda iwewe unogadzira nyoka yesimbi.
Alright. Saka Moses akagadzira nyoka yendarira, simbi chaiye kukasta simbi so, autoita chinyoka chesimbi, chisingafambe kana kutena ndobva achiturika padanda. Alright. Zvikanzi chiudza vanhu kuti wese arumwa nenyoka chaiyo mhenyu ngaatarise kunyoka yesimbi iri padanda. Icho chaitwa chipadanda. Saka zvaita arumwa akangotarira kunyoka yesimbi iyaye aibva apona. Iyo poison iri mutsinga dzake yaibva yashaya basa. Anditokabata. Saka ndo zviri kunzi manje naJohani. Moses sezvaakasumudza nyoka murenje ndo zvaitwa naJesu paKalvari. Musati maenda ikoko. Azvizvi zvakatokonzeresa vanhu kutoramba vachifa here mufundisi. Kana vanhu ivavo vai vakafanana nenguva inoka haunganzi poison iri kufamba muropa waterera. Wonzi chinhu chaumbwa icho chisimbi chirapa chingochitarisa poison yoshaya simba. Hazvibeke senzi mufundisi. Chinoita kunge insult kuti ndagoridzwa panapo kuti ngotarisa zvinei nepoison. Vafana vesainzi vemazuva ano vanoti dai yanzvenzverana neni kana kuti yaita chinhu chaka. Asi Bhaibheri rati vakatarisa nyoka yesimbi vakapona. Kungoti ndo zvataurwa naMwari. Saka ndikatarisa ndopona. Zvaitsvaka kutenda manje. Ndosaka ukatarisa nyaya yemuchinjiko kuti Jesu akafa kare 2000 years ago paKalvari kuJerusarema. Tonzi isusu vari kuno kuAfrica titende kwaari tigoponeswa. Zvinoita kunge zvisina make sense. Hazvinyanye kuapila so scientifically. Asi ndo upenzi hwevhangeri machewo. Pandoda kubvunza futi mufundisi. Ndepekuti kana zvinhu zvaita kunge zviri kunongedzera Kristu sematauriro amaita, aigoda kunongedzerwa nenyoka sei? Madzisira mufundisi nyoka inenge yakarerekera uku kuchitemaka. Even nezvo tikambonzi aonekwa nenyoka zvazvitora munhu yaanaonaka. Kana uri nyoka. Kana uri nyoka zvinaonaka. Saka nyoka isymbol yechitema. You are very right. But rekatidzwe kuna Vakorinde vechipiri 5. Second Corinthians 5 verse 21. Verse 21. Uyo wakanga asingazive zvivi wakamuita kuti ave zvivi nekuda kwedu kuti isu tive kururama kwaMwari maari. Right. Saka Jesu anzi anga asingazive zvivi haana kumbotadza asi Mwari vakatendera kuti Jesu ave zvivi. Afe pamuchinjiko. Saka kufananidzwa nenyoka ndokutakura kwaakaita zvivi. Atimazviona ipapo chakasaka Mwari azotadza kutarisana naye pakanga paungana zvivi. Saka paari pamuchinjiko paya anga atakura zvivi zvenyika yose. Mwari ndobva vafuratira. Saka ipapo manje ndo paari kufananidzwa nenyoka yaimirira chitema. Saka pamuchinjiko Kristu akatomboitwa zvivi nekuda kwedu. That's right. Asi kutarisa kwaari sematarisiro akaita vaIsraeri kunyoka yendarira ndokunotiponesa. Beberekera timbonzwa kambo tikuenda mberi nehurukuro yedu nyasha dzaMwari kuvanhu. Rindanyi mwiwano yera zvione sozvaonekwa mwenjeye nyubatidzanyi munochingamidza tenzi onanyi anouya Jesu mambo anouya kuzotonga onanyi onanyi chidzidzo chake chekuti musunungurwe nguoche nanezviremba kasika nikutaura onanyi anouya Jesu mambo anouya kuzotonga onanyi anouya
anotigadzirira nzvimbo muumambo wake iyo taura nyizvezve mutsatsuri isati yaridzo onanyi anouya Jesu mambo anouya kuzotonga onanyi anouya panyanga dziuya zvino Kristu anotinunura kasika nichiponguwa Kristu anoda kuuya onanyi anouya Jesu mambo anouya kuzotonga onanyi anouya tinomuchingamidzai vateereri. Tiri kuenderera mberi nehurukuro yedu tichitaura pamusoro penyasha dzaMwari. Regai tiende pane imwe ndima inoteera, Isaya chitsauko 5. Toda kuverenga verse 1 kuenda pa4 neverse 7. Tiverengere muranda wacho. Isaiah 5 verse 1 to 4 neverse 7. Ngandiimbire mudiwa wangu rwiyo rwomudiwa wangu pamusoro pemunda wake wemizambiringa. Mudiwa wangu aive nemunda wemizambiringa pachikomo chakaorera. Akautimba, akabvisa mabwe awo ose. Akasimamo mazambiringa akaisonaka. Akavaka shongwe mukati mayo. Ndokucherawo chisviniro mukati mawo. Zvino akatarira kuti ubereke mazambiringa, asi wakabereka mazambiringa ebundo. Zvino imi wagere Jerusarema nevarume veJudha, ndokumbira kuti mutonge pakati pangu nomunda wangu wemizambiringa. Chinyiko chaifanira kuitirwa munda wangu wemizambiringa chandisina kuuitira? Zvino ndakati ndichitarira kuti uchabereka mazambiringa, wakagoberekereiko mazambiringa ebundo? Verse 7. Nekuti munda wemizambiringa waJehovha wehondo ndiyo imba yaIsraeri. Varume vaJudha muti wake unomufadza. Zvino wakatsvaka kwavari kururamisira, asi tarira wakawana kumanikidza. Wakatsvaka kururama, asi tarira wakawana kuchema. Panapa ndima yataverenga iyi tikaibatanidza nezvatakurukura kumashure, taona kuti Mwari akaronga kuti tiponeswe ndizvozvo nenzira yemuchinjikwa. Aronga zano remuchinjikwa. Iyi ndima yaIsaya iri kuisa pachena kushingaira kunoita Mwari. Kurunzi munhu apuwa munda mugomo kuti parimike padyarwe, pane kupindigura matombo, kudzura zvigutswa nekurefura. Saka zviri kuburitsa pfungwa yekuti Mwari anoita zvese zvinoita kuti munhu asvike pakuponeswa. Zviri kuburitsa kushingaira kunoitwa naMwari, achida kuti pabude zvakanaka pamunhu, kuti munhu aponeswa asangane neruponeso rwuya rwakagadzirwa paKalvari pamuchinjikwa. Pane kushingaira kunoitwa. Rega unzwe kuna Ezekiel 33. Maybe ndaona seungongoita kutaura because nyaya yacho iri kutonzi munda waive pachikomo. Because ukaona wachinja chikomo chiite munda pashandi kana kariko kaitiro kaMwari pane rudo tisingazvione wani kurarama. Alright, mati Ezekiel 33 verse ya 30 kuenda pa33. Asi kana uriwe mwanakomana womunhu, vana vevanhu vako vanokureva vari pamasvingo avo, pamikova yedzimba dzavo. Vanotaurirana mumwe nemumwe achiti kuhama yake, douya hako unzwe shoko rinobva kuna Jehovha. Vanouya kwauri sezvinoita vanhu, vanogara pamberi pako sezvinoita vanhu vangu. Vanonzwa mashoko ako, asi havaaite, nekuti vanotaura zverudo nemiromo yavo,
asi mwoyo yavo inotevera pfuma yavo. Zvinotarira iwe wakaita kwavari serwiyo rwerudo runoimbwa neunonzwi runofadza, unogona kuridza mbira kwazvo, nekuti vanonzwa mashoko ako asi havaaita. Zvino kana izvi zvichizoitwa, tarira zvinouya nenguva iyo vachaziva kuti muprofita wakanga ari pakati pavo. Panapa Mwari ari kuti kuna Ezekiel, enda unotaura, asi ndoziva kuti pauri kunotaura vamwe vanhu havakuteereri. Izvo tiri muno mustudio vanotodedzana nguva yatanga vana Betera vaya vakutaura vouya vototeerera vaitoti iwe nyarare vana vachitodzingirwa panze anditova zvona, asi kana vapedza kunzwa zvongoguma zvakadaro. Mukadaro munondikunisa mufundisi mukuteerera. Aiwa vanoteerera vanhu. Asi kune vamwe manje vari kutaurwa naMwari ava kuna Ezekiel kuti kana vanzwa hanzi vanotodedzana sekuri kuimbwa nziyo dzerudo anditova zvona vonzwa asi havaite zvataurwa zvacho. Munhu angatoteera achinzwa chirongwa chedu chinechi ndimo ateereri muri kunzwa imi. Angabva atotora here makiye mota obva atenda kusmall house kana kupfambi anzwa izvozvo ndo zviri kutaurwa manje izvozvo. Kuti munhu anokondinya neunhu hwake hwekare asati anzwa shoko iroro. Saka zvangofanana nepaimbwa hapana chachinja. Anditova zvona. Asi hanzi manje iwewe taura, ramba uchitaura bedzi. Pane nguva kumberi uko yachazorangarira zvinhu zvakambotaurwa. Kana nguva yekutongwa nekuenzaniswa kweupenyu hwedu yasvika. Anditova zvona. Handei pana vaHebheru 1. Tiri pana vaHebheru 1 chimwe chinhu chatoda kuti vateereri chijeke. Vanhu vazhinji vanotora Bhaibheri just like a moral book. Rinongoita kuti vanhu vagarisane mushe. Rekungodzora vanhu agarisane zvakanaka itai so. But Bhaibheri ishoko raMwari. Bhaibheri kana muchiriverenga rinofanira kuti riugadzirise maaction edu. Rigadzirise mafungiro edu. Rigadzirise matauriro edu. Kana taridzidza. Hafanira kungoridzidza chete so kwangosara zvaka uri zvawanga uri kare. Ndoshungudzi naMwari idzodzo. Hebrew 1 verse 1. Hebrews chapter 1 verse 1. Mwari wakataura kare kumadzibaba muvaprofita nemigove mizhinji uye nemitoo mizhinji. Saka pari kunzi panyaya yeruponeso kai kuti nyasha dzaMwari dzisvike kuvanhu, Mwari anoshandisa nzira dzakasiyana siyana kusvitsa evhangeri yake kuvanhu. Anotaura nenzira dzakasiyana siyana. Munhu mumwe nemumwe anomusvikira nenzira yake. Rimababata inoenderana naye, inoita kuti zviri kudiwa naMwari zvijeke kwaari. Tichatora mienzaniso yakati kuti hatibva itaenda tinotora umwe muenzaniso kuna Mabasa 8. Acts chapter 8 verse ya 30 na 31 tozoverenga 34 kuenda pa 39. Filipo akamhanyirako akamunzwa achirava muprofita Isaya akati, unonzwisisa zvaunorava here? Iye akati, ndingagona seiko kana mumwe asingadudziri? Akakumbira zvikuru kuti Filipo akwire agare naye. Verse 34. Muranda akapindura Filipo akati, ndinokumbira kwauri undudze kuti muprofita anoreva ani kwaachidaro? Anozvireva iye amene kana mumwe? Ipapo Filipo akashamisa muromo wake akatanga parugwaro akamparidzira Jesu. Zvino vakati vachifamba munzira vakasvika pane mvura. Muranda akati, hei mvura, chiiko chingandidzivise ndirege kubhabhatidzwa? Filipo akati, kana uchitenda nemwoyo wako wese zvingaitwa. Akapindura akati, ndinotenda kuti Jesu ndiye mwanakomana waMwari. Akarayira kuti ngoro imire, vakaburukira vose mumvura, iye Filipo nemuranda akamubhabhatidza. Zvino vakati vachibuda mumvura, mweya washe ukabvisa Filipo. Muranda akasazomuonazve nekuti wakafamba rwendo rwake achifara. Kune vamwe vanhu vanoti kana nguva yekunzwa shoko yasvika, vakanzwa shoko vanokurumidza kunzwisisa kuti izvi zviri kubva kuna Mwari. Ndo zvakaitwa panapa nemuranda waKandasa. Uyu anga asiri munhu nje. Aiwa, he was a government official.
Antonzi ndiye waichengeta pfuma yakandase mambo weEthiopia. Dai ari mazuva anaya taingati ndiye Minister of Finance. Ndizvazvona. Munhu mukuru ari parwendo. Ari kutoverenga hake Bhaibheri. Filipo Bvani murunzwisa here shefu zvamuri kuverenga? Muri kutera vanhu vakuru velevu idzodzo vanoverenga Bhaibheri. Aiwa vanoverenga. Chinhu chakanaka. Saka uyoti aiwa zvinhu izvi ndingazvinzwisisi kana pasina anoludzira. Ndobva atotikwira muno mungoro vaifamba nengoro mazuva iwayo. Sekuti munhu mukuru oti chipinda muno mumota patiri kuenda parwendo rwangu ufambe uchinditsanangurira. Vatakautsanangurira. Saka haana kuita pride iyaya yekuti ini ndinoziva zvanditori ndiri right. Akave humble to an extent yekuti a stranger anomuti uya tikurukure Bhaibheri. Saka ndo vamwe vanhu vanosvikirwa neshoko raMwari ivavo kuri kuronga kwaMwari. Vanoti chero vana Castoni variko kustudio ndichateerera ichataurwa ichi nevarume ava ichokwadi chaMwari munhu otogashira. Even achitikunda mari. Kunyange aine mari yakawanda yekuti isa atitomboerekwi kana amira. It's okay. Rikatinzwa muenzaniso. Pana mabasa 10 verse ya 3 kuenda pa 6. Acts of the Apostles 10 verse 3 to 6. Zvino nenguva inenge pfumba muYezua akaona kwazvo nezvaakaratidzwa. Mutumwa waMwari achipinda kwaari achiti kwaari, Kornelio. Iye akamutarisisa akatya akati, chinyiko iche? Akati kwaari, minyengetero yako nezvipo zvako zvakwira pamberi paMwari zvarangarirwa. Zvinotuma varume Jopa kundodana Simoni anotumidzwa Petro. Anogara nemumwe anonzi Simoni, musuki wematero, imba yake iri pagungwa. Saka panapa Cornelius anga ari musoja. Ari komanda. But iye ane kana matiro kaaita. Ari kumba kwake nemhuri yake. Kudenga ndobva unoti Cornelius ane shungu dzekufadza Mwari. Asi mukunamata kwake ari kusiyirira. Pane parikusara Saka havana kutuma ngirozi kuti ibva yamurudunurira zvese zvaanofanira kuita. Ngirozi yakangomuti enda undoedza mufundisi Peter. Vazokuudza. Kureva kuti Mwari vanoziva kuti kune vanhu vane shungu dzekunamata. Saka zvavanoita manje vanochiva linga nevanhu vavakapa chokwadi. Kuti kana chatsanangurwa iye manje unoziva kuti Cornelius dai ari vamwe vemazuva ano angadai akati handingachaendi kuJopa ini because ndaona ngirozi kai ngirozi yatosvika chaiyo ikandudza. Unoziva kuti kana waona ngirozi yakatomurifera kumunhu handitozvona but angadai akaita pride yekuti ndaona ngirozi. Sizvinoita vamwe zvezvekuti chero akanzwa zvatiri kukurukura tiri muno mustudio because ane mimwe minana yaakaitirwa naMwari kwaari ikoko haadi kugashira izvi. Andoti havana inini nezvandakaitirwa naMwari zviya zvere zvandakaona zvezvo vanabetera ndivanani because hasi tabvunzwa kana testimony yako iwo. Saka muri kuteere kuvateereri Mwari anogona kudaro akatotisa mustudio muno kuti linka nevanhu vane need vari kutoonekwa naMwari kuti havazi vahedheni vari kutonamata but panogona kuva paine paroda kugadzirisa paroda kungononzi pati zvobva zvatonaka zvobva zvaita. Saka Mwari kune vamwe vanhu anoti shoko varinzwa osimbisa futi nemiono kana kuti nehope. Handitwazvona because Cornelius akati anamata vhangeri ari kuverenga asi zvakasimbiswa nevision kuti zvinyatso. But tiri ipapo manje panoda caution. Hazvirevi kuti hope dzese dzinobva kuna Mwari. Handitopona panoda kungwarirwa ipapo kana kuti takapadzidza ngirozi dzinogona kuya muchimiro chehope kunyange dzasatani. Tirikatiinde kuna vaTesalonika vechipiri chapter 2 verse ya 9 kuenda pa 12. 2 Thessalonians chapter 2 verse 9 to 12. Kuuya kwake kwakaita sebasa raSatani nesimba rose nezviratidzo nezvinoshamisa zvenhema nekunyengera kwose kwokusarurama kuna vanorashika nekuti havana kugamuchira rudo rwezvokwadi kuti vaponeswe. Saka Mwari unovatumira simba rokukanganisa kuti vatende nhema. Hanzi pane rimwe boka revanhu pamwoyo pavo havana hanya nechokwadi chaMwari. So kuti munhu akadarangana kutoenda kuchechi but chaari kuenderaka hakuzi kuda kunoita zvinodiwa naMwari. Ane
dzake haana rudo nevhangeri. Saka hanzi vanhu vakadaro ivavo Mwari anogona kurega vachiroteswa zvimwe zvimwe. Wotofunga zvabva kuna Mwari. Kana kuona vision anotofunga kuti yabva kuna Mwari. Yotomurasisa. Mwari anongoti asiye zvakadaro because haana shungu neni, haana shungu nekuponeswa. Andino pawana. Rega tinzwe futi imwe mhando yevanhu vanosvitswa nyasha naMwari kuna Mabasa 16 paverse 25. Acts 16 verse 25. Tichidzikana zvino panenge pakati peusiku Pauro naSilas vakanga vachinyengetera nekuimbira Mwari nziyo. Vakanga vakasungwa vakanga vakateerera. Pakarepo kudengeneka kwenyika kukuru kukavapo. Naizvozvo nheyo dzeimba dzikazungunuswa. Pakarepo mikova yose yeimba ikazarurwa nemisungo yavose ikasununguka. Ipapo murindi wetrongo akapepuka ndokuona mikova yetrongo yakazaruka. Akavhomora munondo wake akada kuzviuraya achiti vasungwa vatiza. Ipapo Pauro akadanidzira nenzwi guru akati, usazvikwadza nokuti tiri muno tose. Zvino akati akumbira mwenje akamhanyiramo ndokuira pamberi paPauro naSilas achibvunda. Akavaburisira kunze akati, vatenzi, ndofanira kuitei kuti ndiponeswe? Murume mukapedza kuereka kusazwa kwacho akabva abhabhatidzwa usiku ihwohwo. Chii chakanaka? Vana Pauro naSilas vakasungirwa kuna Mwari. Vari kutoimba vachinamata pakati peusiku. Ngirozi ndobva dzabva kudenga ndokusvikokidura magedhi esimbi. Ndokudonedza cheni dzese dzakasunga vasunga. Ndopakapepuka mugadhijeri. Ndobva aona magedhi akavhurika. Saka iye achibva kuhopa akafunga kuti vanhu vatiza. Saka aiziva manje kutochwa kunoita munhu harara pabasa. Osiya vanhu vachitiza. Ndobva zviri nani ndizvura ndinokasira kufa. Saka paakatora banga kuti azvibaye Pauro akabva ati no tiri munhu hapana kana wani musungwa aenda. Saka chishamiso chakaitika ichocho mugadhijeri yakabva ati maitire izvi zvina Mwari mukati. Saka kuna vamwe vanhu vanoti vakaona chishamisoka vanochibatanidza naMwari. Voona simba raMwari. Vozvininipisa kuna Mwari. Vobva vagashira meseji inobva kuna Mwari. Saka ndo amwe masvikiro anoita Mwari kuvanhu. Hatiri kuti zvishamiso zvese zvinobva kuna Mwari. Sezvishamiso zvipi? Ndoda kuti tizonzwa kambo. Because mukasiya pakadai but muri kuti Mwari anogona kudaro. Mwari anogona kudaro. Ende ndiye anosarudza. Sepapa. Unoziva kuti kune umwe muchinda akati anga asina basa rekuenda kuchechi. But rimwe zuva so mota vakanga vari yakawumburuka. Umwe munhu anga agara padhuze naye akatobayiwa nesita. Akatomunzwa achichema. Iye pakatema vanhu nedemo pasaidi apa achiburitswe imomo. Akabuda asina kana scratch. But mfundisi. Muda kuti Mwari ataure sei. Ndo yakava turning point yake iyoyo. Kuti muda kuti Mwari ataure sei. Pari kuna munhu atabva muaccident imwe anongoenda futi kudorwa. Anotomona majeka achitaura kuti toda kutenda. Ndofunga vateereri ngatinzwe kana Mwari achitaura nesu. Mwari anotaura nematoo mizhinji zvichienderana nemunhu. Tichambodzwa kambo touya toenderera mberi. Is it a
chingamidzai vateereri. Tiri kuenderera mberi nehurukuro yedu tichitarisa nyasha dzaMwari. Taona kuti muurongwa hwaMwari hwokuponesa munhu akaita kuti mwanakomana wake aende pamuchinjikwa kuti afire kuvhura nzira yevanoda kuponeswa. Pati zvadaro tanzwa isusu kuti Mwari anoshingaira, anoita zvese zvinofanira kuitirwa munhu kuti munhu aponeswe. Regai tiende mberi titarise imwe mienzaniso yemasvikiro anoita Mwari kuvanhu. Kuna mabasa 8 vhesi ya 9 kuenda pa13. Acts of the Apostles chapter 8 verse 9 to 13. Zvino kwakanga kuine mumwe murume wainzi Simoni, waive n'anga kare paguta iro, waishamisa vanhu veSamaria, achizviita munhu mukuru. Vose vaduku nevakuru vakamuteerera vachiti, uyu munhu isimba guru raMwari. Vakamuteerera nekuti akanga avashamisa neun'anga hwake nguva huru. Zvino vakati vatenda Firipo, waiparidza mashoko oushe hwaMwari nezita raJesu Kristu, vakabhabhatidzwa varume nevakadzi. Naiye Simoni wakatendawo, ndokubhabhatidzwa, akagara naFiripo, akashamiswa achiona zviratidzo nemabasa esimba makuru akanga achiitwa. Panapa tiri kunzwa vanhu vari kuparidzirwa paSamaria. Pati pavanhu vakaparidzirwa pane n'anga yainzi Simoni. Aitove nemukurumbira muguta kakasiri kan'anga kekudzidzira. Yaitove n'anga hombe chaiyo gorigori. Akanzwa vhangeri, ndobva atenda. Akati izvi zvinhu zvine ruponeso. Ndobva atosiya un'anga hwake. Aibva atotanga kufamba naFiripo muvhangeri. Achinzwa vhangeri. Atirasona. Kureva kuti kune n'anga dziri kutonzwa vhangeri. Iyo ratiri kutaura. Dzotosiya un'anga hwadzo. Dzototanga kunamata. It's okay. Atitwa baba and inzwa kuna mabasa 19. Acts of the Apostles 19 verse 18 to 20. Zvino vazhinji vavakanga vatenda vakauya vakazvireurura nekurondedzera mabasa avo. Nevamwe vazhinji vaiita un'anga vakaunganidza bhuku dzavo vakadzipisa pamberi pevose. Vakaverenga mutengo wadzo vakawana kuti waive masivheri nezviuru zvine 50. Naizvozvo shoko raShe rikakura nesimba rikakunda. Pafutinoti mubhaibheri mari iri kutaurwa imari. Kuzasi kwebhaibheri reshona kwakanyorwa kunzi mari inenge pondo dzine zviuru 2. Kureva kuti zviuru 1000. Kureva kuti 2000 times $2. $4,000. Yes. Saka n'anga idzi dzadziri n'anga dzekutamba nadzo. Dzaive nezvinhu zvadzo. Maturusi avaishandisa paun'anga pakuwana kwavo mari nekuraramisa aive worth $4,000. But vanzwa vhangeri vakauya nazvo vakasarenda zvikapiswa. Saka kune n'anga dziri kunzwa vhangeri dzotosiya un'anga. Bari chinoshamisa kune vamwe vanhu vari kutoenda kunotsvaga n'anga. Iko n'anga nevanhu vachisiya uroyi hwavo vari kutosiya vachiuya umwe anoramba akabatirira pane chaakamedurirwa nen'anga. Iyo n'anga yakamumedurira ichisiya zvayakamedurira zvacho ichisarenda zvese. Ndotanga kunamata. And mumwe akazoenda akaona isiku yatofa handi kuna Timothy anoramba achisvikira vanhu sei. 2 Timothy chapter 1 verse 1 na 2 na 5. Paulo muapostora waJesu Kristu nekuda kwaMwari nekuda kwechipikirwa cheupenyu huri muna Kristu Jesu, kuna Timoteo mwana wangu anodikanwa, nyasha nengoni nerugare zvinobva kuna Mwari Baba naKristu Jesu Ishe wedu ngazvive newe. Verse 5. Ndicheudzirwa kutenda kusinganyengeri kuri mauri kwaimbogara muna mbuya vako Roisi nemuna mai vako Juniki, kwandinoziva kuti kunogarawo mauri. Panapa parutaurwa pamusoro paTimoti anga mudzidzi waPaulo achifamba naPaulo. But Paul achimunyorera anoti kutenda kuri mauri Timoti ndokwaive muna mbuya vako Lois, kuri muna mai vako Eunice. Zvichireva kuti pakuronga kwaMwari kune vamwe vanhu vanoronga kuti vakurire muenvironment inomutendera kusangana nechokwadi chaMwari.
Zvuri unozoona munhu baba afa kana kuti amai vakaenda kuSouth Africa akugara nambuya, but mbuya vacho vakasimbira kuchechi. Vanoenda nekamuzukuru kavo nako ndokamwana kamubvana wamwari ndokamwana karusiya vachifamba nako vachienda kuchechi. Kamwana kaya kokura kobadira kutenda kwambuya. Saka haisi mistake. Dzimwe nguva pamunozoona paitika zvimwe zvinhu zvaitika mumhuri, mwana azomanikidzwa kuenda kunogara kwambuya, mbuya vanoenda kucheche. Mwari vari kutoona kuti uyu akanogara kwambuya uyu kumberi uko kutenda kwambuya kuchatapukira maari. Saka seipapa apa ari kurerwa kwaambuya ka namai vamai. Saka nekumwe kutaura mufundisi uri kutoti here dzimwe nguva haisi nyaya inofanira kungova inosuwisa kuti ye ndakakura nasingle mother. Zvinogona kutova kutori kuimedzi dzamari, patori nechikomborero chakabikirwa mazviri. Achitoziva mari kuti ndikadai zvinobuda zvakanaka. Toda kutenda. Saka Mwari anouya kwatiri achiunza ruponeso nenzira dzakasiyana-siyana. Rumwe runounzwa namai, rumwe runounzwa nasekuru. Zvise wauri kugara naye iyeye zvinova vanhu unoona anobva agumbuka. Mwari kana ariko akaitire kuti ndikurire ndichichengetwa nambuya, wotomutsamwira. Izvo imedzi idraft iri kutambwa nedenga yekuti mufana uyu akanogara akagara nambuya uyu unobuda achienda kudenga. Rega tiinde padiibwe futi. Isaiah 41 verse 9. Iwe wandakatora kumigumo yenyika, ndikakudana kumakona ayo, ndikati kwauri uri muranda wangu, ndikakusanangura, handina kukurasha. Panapa maizvo uri kuidzwa here beteri? Mwari ari kuti ndakanokutora kumakona enyika. Unoziva kunonzi kumakona kunogumira nyika. Ukaona Mwari akuti kumakona, pane paya pataimbuti kana tichagabombeka kuenda mumabvokochwa musango musingafambike, nyame kufamba wakakotama muya. Saka zvikuita sekuti Mwari pamwe pacho anobvira zvekukaparira achipinda kuenda kumakona. Unoita kuti munhu anobva aona ine mhosva. Picture yaMwari ari kukambaira achiedza kutsvaga pane munhu kuti amuvhovhonore. Pfungwa iyo yega inotoradza zveshuwa kuti tingadai tichitora serious nyaya zveshuwa. Saka pane here pekuti Mwari tinganyatsoti ndingakamutora kumakona? Maybe tisati tadzoka hedu mumazuva ano, rega tiende kare kana kuna Genesis. Tiende pachapter 12 verse 1. Zvino Jehovha akati kuna Abraham, ibva panyika yako nekuhama dzako nekuimba yababa wako uende kunyika yandichakuratidza iyo. Ndichakuita rudzi rukuru, ndichakuropafadza, ndichakudza zita rako, iwe uropafadze vamwe. Ndicharopafadza ivo vanokuropafadza, unokutuka ndichamutukawo. Marudzi ose enyika acharopafadzwa mauri. NdiAbhurahamu. Abhurahamu kana muchidzidza mumhuri maakaberekerwa maakakurira vainamata mashai. Ndizvo pana Abhurahamu vaipira zvifananidzo. Mwari oenda kumunhu aberekerwa mumhuri munonamatwa mashai, osvika kuti simuka ubve pano, ndoda kuita rudzi rukuru iwe, ndigokomborera ndudzi kuburikidza newe. Saka ukatarisa iwe unoziva kuti zvekunamata izvi kune vamwe vanhu vafanira kutoti isusu zvedu dzine kwatakakurira chiita imi chingoita imi andinozvona kutoyatsona kuti kwandiri kwacho ndiri kukona chaiko kumabvokotwa chaiko but Mwari akatarisa kuti mhuri iyi inoita zvemashai achishinado. Unoziva kuti kune vamwe vafanira kuti makuriro acho ndeyekuti chiri chindumure sadza raingotorwa rechimunya riyana mbuya roiswa dovi rokanyaniswa nehwawa chotopiwa chakutodya chobva ipapo chakuenda kunotamba zvacho chozoti chazorora mbudziwe. Saka Mwari anosenerera agonotora munhu aikanyirwa munya nehwawa agomutora agoita mufundisi, agoita nguva yakucheche. Aiwa handitozvona. Saka ukaona Mwari akuinga kwaari kukuvinga ikoko zvakaikakura ikoko ari kuti toda kuti ugokomborera ndudzi unobhati vamwe vanoramba
ateererwa kusvika ikoko oramba futi. Unoziva kuti kudedzwa naMwari kuti uzomunamataka iblessing isingagumire pauri, inoenda nekuzvizukuru nekumhuri yako, zvekuti vamwe kana warambaka uri kuramba blessing yemhuri yese nevamwe vazukuru vachazotera makore nemakore kumbiroka vane vachingodzungaira so but havasi kuona kuti zvinhu zviri kufamba sei. Iwe ndowakaramba zvokuti dai vaiudzwa kuti sekuru wenyu vakararapa kana kuti mbuya wenyu vakararapa vakaramba blessing yakanga yauya naMwari vainotuka guva rapo. Handitiwa zvoyo. Saka Mwari anoti ndinoenda kumakona, rega tiende kuna Joshua chapter 2 verse 1 tozoenda pavhesi ya8. Zvino Joshua mwanakomana waNuni akatuma varume vaviri pakavanda vachibva Shitimu kuti vaende kunoshora, achiti endai munotarira nyika yeJeriko. Verse 8. Zvino vachigere kuvata, Rakabhi ndokukwira kwavari pamusoro pedenga akati kuvarume, ndinoziva kuti Jehovha wakakupai nyika, tinokutyai kwazvo. Vanhu vose vagere munyika vavhunduka pamberi penyu, nekuti takanzwa kuti Jehovha wakapwisa mvura yegungwa dzvuku pamberi penyu nguva yekubuda kwenyu Igupita, nezvamakatira madzimambo maviri amaAmori vakanga vari mhiri kwaJorodhani, ivo Sihoni naOgi, vamakaparadza chose. Zvino pakarepo takati tichinzwa izvozvo, mwoyo yedu ikavhunduka, hakuna munhu chinokutsunga pamwoyo pake nekuda kwenyu, nekuti hanzi maspies vakatumwa naMozisi naJoshua vakainosvikira mumba mechifeve chainzi Rakabhi. Saka Rakabhi ndiye akutaura kwavari vasati varara kuti varumeka munomuka hamuna kana achiine hana, vanhu vese vari kutya, tikutya rudzi rwenyu, Mwari wenyu kaanoshamisa, akatsemura gungwa, kaitiro kaMwari wenyu, so vanhu vese takabvuma kuti hakuna Mwari anobata nemabatiro aya. Saka Rakabhi akati ndinzwireiwo tsitsi mugondiponesa neimba yababa vangu. Rakabhi zvishwa akatozoponeswa. Kana wakuenda kuNew Testament unononzwa uchivereka kuna Mateo nekuna Luka, Rakabhi unonomuona ari mugenealogy yaJesu, akatozoita mbuya vaJesu. Rakabhi chifeve icho chapaJeriko. Mwari kana achiti ndakanokutora kumakona enyika, munhu akanga vakaimba nechifambi. Muri kuteerera, sorry, ndikukurumidza kufunga kumhanya kumberi kwevateereri. Mubvunzo wandiri kubvunza mufundisi ndokuti muri kuedzera kuti mufundisi Mwari ezvinezvi anogona kuchinja munhu anga ari pfambi akauya akatosweta wechechi chaiye. Ndikureva pfambi pastor, handisi kureva munhu amboita maboyfriends akaona, ndikureva pfambi. Unoziva pfambi dziriko mazuva ano kungoomera muchipfambi bezi, but chipfambi chachoka chiduku kune chaana Rakabhi, because ukaona waakunyorwa mumarekodzi eguta kuti tine pfambi mune inonzi Rakabhi. Pfambi hombe. Saka kana Mwari akatora pfambi yakakura kudaro ikauya akabvuma kuti irohwe kwaIsraeri igozoita mbuya vaJesu, yakatozororwa ikatozoita mbuya vaJesu. Ndosaka uchimuona kuna Mateo ari mugenealogy yaJesu. Kuna Hebrews 11 manje unonzwa panotaurwa magamba ekutenda, unonzwa kuti dai nguva yainditendera ndainotaura zvaRakabhi chifeve chapaJeriko. Saka Mwari anogona kuti kana achiti ndakanotora kumakona, unoziva kumakona ka ndezviya zvekunonoona kutsvara sehuku uchitsvaga kutsvaka kuti pane anofanira kuponeswa. Mwari haana basa kuti in'anga, haana basa kuti ipfambi, haana basa kuti imhondi. Kana wabvuma Mwari anouya newe munyasha, anenge ari kunyanyovavarire. chaari kuvavarira ndochikutaurwa pana Deuteronomy 10. Kubva pa12 kuenda pa15 toona kuti ari kuvavariri. Deuteronomy 10 verse ya 12. Zvino Israeri, Jehovha Mwari wako unotsvakei kwauri? Asi kuti utye Jehovha Mwari wako, ufambe munzira dzake dzose, nekumuda nekumushumira Jehovha Mwari wako nemwoyo wako wose uye nemweya wako wose, nekuchengeta mirayiro yaJehovha nezvaakatema zvandinokurayira nhasi kuti ufare zvakanaka. Saka chaanoendera kumakona enyika anonedza n'anga, anonedza varoyi, pfambi, mhondi nevanhu vese magovernment officials, anovadedza masoja, anovadedza magadhijeri namapurisa. Mwari anovada from all walks of life. Chaanoda ndechekuti kana mauya kuvhangeri muteerere zvinorayirwa naMwari.
mufambe nemitemo yake, mufambe sekurayira kweshoko, muchitenda muna Jesu. Pakupedzisira kana Jesu watiri kudzidza ozouya, muchitorwa pamwe chete kuenda kuupenyu husingaperi. Toda kutendera vateereri nekuteerera kwamunoita. Mwari ndiye anogadzira circumstances eupenyu ekuti ukure uchingorerwa namai chete kana nagogo. Chirega kubatirira pazviri, uona zviri kutsvakwa naMwari pauri. Uine mari usina, uri ng'anga, unogona kudaro wakatomboita mabasa echifambi. Patiri kutotaura tiri mustudio, unogona kutozonyorwa pamagamba ekutenda panhoroondo dzaMwari. Ipai vateereri vedu mafoni namba. Vane mibvunzo, vane zvavanoda kuti zvijeke zviwedzerwe kana zvimwe zvavanoda kuti vabatsirwe, mafoni namba anoteera, fonai kwaari, tumirai mameseji 0775 460 175 0716 452 086. Mwari vave nemi, tisangane muchikamu chinoteera. Tenzende tungamirwe mukati mezviedzo mananda andibata ndimwino dombo ndiwike ndimwimo tungamirwe tenzende tungamirwe semwana onyaradzwa zenyanza mananda anomunzwa kana matinyarara emwete tenzi wenyanza tenzinde tungamire apo ndasvika nyanza mananda vondishisa andichienda zororo Mira kune